Yeta 80 cents US per liter. Mozambique yeta 50 cents per liter. You know, tinofanika kuti tizwisise minister ngati taure kana vasikakwanisi ngapa minister of finance nokuti ndiwo wakaregulata zvinizvi. Havigoni kuti Zambia yoti inopinda nemuno ndoyo pfura nemunomo ndoyo ndeta 80 cents petrol isitorohwa $1.36. Are we in Zimbabwe a liberated country like us? Ngati udzwe pana pakuti why we are on a liberated zone, a liberated country, a liberated ministers. They are not murudisha. Why mubvunzo wabvunzwa na MP? Why chiko chineta kuti zvinhu zviri muZimbabwe zvidhure? Are we murudisha? That's all. Thank you. Thank you, honorable member.